right, muri yeZimbabwe ndatodzoka pane nyaya iri kupisa panapa vakomana nyaya yeNational Army yenyu ika kana chingwa tondoona kudai so ndatoya ini ndagara nditamba ndiseke nevanhu uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulaika this video right now izvezvi kuitira kuti vaboyikane. Nyaya yandava nayo nhasi panapa handisi munhu wekuti ndoda kutenderera, daungonyatsoti dyo ndingonzwisisana because rumors iripo ndeyekuti vadavisa masoja murodhi. Ndiyo nyaya yerumors iri kutendera panapa. According to advocates for human rights and democracy, ndiyo nyaya yavari kuti these guys I don't know kuti how far true is this, but zvinonzi vamwe vakauzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti anorwara. Asi inini zvendachingoita ndakungoti there can't be smoke without fire. Tikatoona kachutsi hatikwanisi kukadhinaya, hatikwanisi kuramba kachutsi, but tinokwanisa kutera kutresa kuti ndekupi kwacho kuri kubvira. Ndo zviri panapa. Ndosaka ndichiva nenyaya dzinenge dzine umpo, nyaya dzinenge dzine proof kubva kwadzinenge dzataurwa kwacho, tozoita dig kusvika tasvika pane nyaya. So nyaya iri kubuda yakadai so pari kunzi Zimbabwe National Army alert. Zimbabwe security clusters have been put on high alert due to factional battles in ZANU-PF over succession. An emergency meeting has been scheduled for Wednesday ahead of the planned mass protests organized by civil rights organizers, unions, war veterans, and the public to display their grievances over the economic meltdown, corruption, and political crisis. All military personnel has been called back from leave to back up manpower. Mnangagwa and Chiwenga are in a brutal fight over succession deal meted in 2017, which Mnangagwa seems to be backtracking, opting for another successor in place of Chiwenga. Probability of a military coup is 90% as ED has lost all trust from the security clusters. Mnangagwa, who went on a assassination spree, wanted to isolate Reverend Army General Chiwenga before he was stopped by the MID. Unemployment is high. Youths have no jobs. Informal traders, cross-border traders are suffering due to Zimra stringent operations, confiscating goods, demanding bribes from buses, trucks for duty. Political environment is volatile in general. Everyone is suffering in Zimbabwe. No hope every day. Ndo mashoko atiri kutambira ari kutaurika panapa amadzadiwa. Inini ndakutovhiringidzikawo manje. Like ndakutovhiringidzika. Like apa I'm worried now. And I'm even confused manje. And handichatozviziva kuti zvichapera sei manje ipapa kana zvakutodai so. Ende masoja acho anenge achitazodei futi kana murodhi macho kunodii kwacho. Ende masoja acho ndo vamwe vacho vari kutambura futi vanenge vari mumalokesheni ka. Ende masoja acho hatikwanisi kumakompea nemasoja ekuSouth Africa. Tikutotaura paupfumi chako. Ende mamwe masoja acho ndo vasina kana mastendi futi. Totozviziva zvine zvichiitika maroja. Ende mamwe masoja acho vanenge vachitorarawo nenzara zvatinotoona kuti vamwe vari kutoremerwa neupenyu. Ende vamwe vacho ndo vakutambira inga iri $175 but ya 200 something sekunzwa kwatakazviita. Saka zvaakutonetsa manje kuti saka kamari kaka vari satisfied here. Ende vanenge vasina kutomborowo maresearches kuti vanenge vakangomirira imomo pakazonzi paita hondo ubva vaenda ubva vanofa vachitambira mari idzodzo. Zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika and we have a lot to talk about, but tinoti kana nyaya iyi inyatsori nyaya yekuti zvechokwadi vakunyatsovhurirwa according nemabudisiro airi kuti vanzi vagare vari high alert. Panoda kuti mumboenda mumbogara pasi nemasoja acho muchivaonesa. I think izvezvi so it's everyone's duty yekuti vanhu vavhura nebrain. Hazvichabatsire kuti mungoti saka vakati vanopenga vakati vanodidi titone vamwe kuti titi unotoona kuti uyu ada kugarwa naye pasi mumuonese. Zvakafanana kana nemapurisa anopfeka chibhutsu chakatsveyama uya nechimboma nechiuniform chakasakara chakachenerwa. Garai naye pasi mumuonese kwamunenge muri kana kugooglai mapurisa edzimwe nyika mumuratidza kuti aya ndo anonzi mapurisa, policemen. Kwete kuti imi muri mapurisa, aya ndo anonzi mapolice officers, macops. Zvakakosha kuti muvaratidze so that vanova nekunzwisisa kuti aiwa hatichakwanise kuti tinge tichirwisana nemaZimbabweans. Ende vanova nekunzwisisa kuti maZimbabweans kana vachida kuita zvinhu zvakaita sezvizvi vari kuita on behalf of everyone kuti zvinhu zvigadziriswe. Because hazvibatsire kuti panzi paroda kugadziriswa nyaya yekunzi zvinhu zvakaipa zviri kuitwa zvisaitike futi. Mava mati muda kukanganisa vanhu kuti vasaite nezvozvo. I don't think it's really fair. But anyway, muri Zimbabwe zvino zvacho munogona kuzondiudzawo inini ndinenge ndiri munhu wokuti pangu ndinenge ndatosakura ndazvunza ndatoya nenyaya dzika idzi ndini ndichida kutongokuonesaiwo. Kana uchingasvika pana pari first time yako panonzi paKulian TV ndine audio ndichasiya muchiteerera. Kana mapedza kunzwa mozondiudzawo zvamunenge muchifunga
in the comment section. Kune vanenge vachida kusendawo avo maaudios vachitaura anything, munongosenda panhamba dzinenge dzichibuda paskirini idzodzo. Kulian TV undipostirawo audio iyi. Ndofunga yaichi 100 ndichingoposta ndisingaidi. Ini ndida kutaurawo nyaya yababa anonzi Vamutsvangwa. Vamutsvangwa munhu mukuru vakutosuffer from his senile. You know what we mean kana chinzi munhu mukuru is now senile. Vamutsvangwa havatozivi kuti is no longer needed muZANU-PF. Inongovatsvaga nekuti vanozivikanwa kuti vane pamukanwa, vanotaura vasina kufunga. Mumusha nemusha mune benzi remo rekuti kunyange muri pamasocial gatherings kana pane zvinhu zvamunoda kuti zvitaurike, paine vamwe vanhu vanenge vachinyarikana vakaenda kuchikoro neini, munonotora chisekuru chenyu cheche chinogara chakadhakwa 24/7 mochitengera ndoro. Kana chichinge chanwa chisekuru ichocho chinotanga kuwauka chichitaura zvisina basa. That's how Mutsvangwa comes in munyaya dzeZANU-PF. They need him for the dirty talks. Vanoziva kuti tine idiot yedu, kana want something to blab tinongodainza Mutsvangwa. Ivo vobva vafunga kuti vari kuremekedzwa. In other words, he is being disrespected because vanongonidwa panodiwa kuitwa zvinhu zviri barbaric. If something with no sense need to be uttered, then that's when they involve vanhu vanenge ana Mutsvangwa. Mutsvangwa munhu mukuru. Your son was in prison. It was manufactured neZANU-PF to fold you, kukudzora. Saka now ZANU-PF got something against you, and that's how they operate. They will keep your dirty for you, but the moment you want to walk away, ZANU-PF you will use it against you. Saka imimi mwana pai vari mujeri paya, manga musaziva kuti muita sei, and yet bow na vamunangagwa. Mwana abuda mujeri mabviswa paposition yamanga muri yeusspokesman nekuti maonekwa kuti zvimwe zvinhu zvamunotaura zvinokonzeresa. Muri benzi remuZANU-PF rinozivikanwa kana pakuda kutaurwa zvisina basa. Imi kuti muzvione semunhu mukuru kana iye mukadzi wenyu kuti aone kuti asi baba ava shuwa vanombozviona here kuti havasisina chiremekedzo chehurume nenyaya yezvinhu zvamunoitiswa imi muchitonzi baba kumba kwenyu. Sei musinganyare naye Vamutsvangwa? Iko kukura kwamaita iwe nefesi yenyu inoita kunge munhu anga achidziya kenduru. Amuona kuti kukura kudonha shaya kwamaita nekuunyana kukura. Why do you want to plan future yevana veZimbabwe, whereas future yacho when it comes you won't be there? Let vanhu vachange varipo by then plan their own future, because they will be answerable kana takuvabvunza in 20 years time kuti you said this but you did not do this. Mutsvangwa hamuna 7 years muri vapenyu, makura nana Mnangagwa, but you want to plan our future whereby you won't be there. You won't be there. Regai vanhu vanenge varipo kufuture vati planire future. Imi chindai munogara pasi makura. Vamutsvangwa hamunomborwa kana hondo kana tichinyatsonzwa nemazimbabwe edu akaenda kuhondo. Hamunomboenda kuhondo. You are just blabbing muchingoita izvozvo zveinformation asi nhasi munotozviti muovheti. Iyo timu renyu rese rakafa mizera yenyu. Imi masarire. Sei kuva mumwe wenyu vakaenda vasingakusheedzi, naimi vakaenda imi munodiko kutorawo vamwe venyu ava vauye muonerane ikoko mutisiyire nyika. Let us make our own mistakes this generation. Tizvikanganisire tega. Kwete kuti imimi murambe muchiti mumanikidza kuti ZANU kuti ZANU kuti ZANU. What has ZANU done for us? ZANU-PF has been in power. They inherited a country yanga iri functioning kubva maoko regime. What did they do? Chavakaita chi? Hapana, instead destroying. Please, tinyarei mutidzikamire. Tatenda.